Chingoti neighbor, give you some space. Kana singatambi baba arizo. Obongoti, Mwari wanda akatenda ndinomuziva. Mwari wanda akatenda ndinomuziva. Jehova wanda akatenda ndakamuona. Jehova wanda akatenda ndakamuona. Mwari wanda akatenda ndinomuziva. Mwari wanda akatenda ndinomuziva. Jehova wanda akatenda ndakamuona. Mayuti muriko ere. Sunday school, are you here? Hey, so. Anateti muriko ere. Badenge ashika. Badenge ashika uye. Uya uji. Badenge ashika. Badenge ashika uye. Uya uji. Badenge ashika pari. Badenge ashika. Do I have Ashas in this place? Asha Burigo. Asha Ese. Asha Ese God. Asha Ese. Asha Ese. Burigo. I can see you. I can see you. Mayuti Ese. Pindam Kati. Asha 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 Ese. Pindam Kati. Shingo my fire. You are for Shingo itai mereve. Jesus, Yoya, I lift Jesus, Yoya, Jesus, Yoya, I lift Jesus, Yoya, Jesus, Yoya, I lift Jesus, Yoya, Jesus, Yoya, lift Jesus, Yoya, Jesus, Yoya, Jesus, Yoya, Jesus, Yoya, so. Mayuti Ese, Pindam Kati. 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 Mayuti Ese. Pindam Kati, Mayuti Ese. Asap.
Are you ready? Are you ready? Come on, somebody. Macobolero. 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 Nakubotika Satani, adio. Nakubotika Satani. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Woza choir. Choir we. Nakubotika Satani, adio. Warume tatumwa na baba. Warume tatumwa na baba. Wala baba tatumwa na baba. Yesu tatumwa na baba. Chitike Satani. Chitike Satani. Chitike Satani. Chitike Satani. Chitike Satani. Chitike Satani. Oringo yere. One more time. One more time. Tatumwa na baba. Wala baba tatumwa na baba. Yesu tatumwa na baba. Chitike Satani. Chitike Satani. Chitike Satani. Chitike Satani. Siutotitendere tamunega so. Siutotitendere tamunega. It's a very Glory to Jesus.
perekezwa eminana, oh, bacha perekezwa eminana, bacha perekezwa eminana, vanotenda ye, vanotenda ye, bacha perekezwa eminana, yo, eminana, yo, eminana, vanotenda ye, eminana, vanotenda ye, eminana, yo, eminana, yo, eminana, usitara yes, bachatinga, matimo, usitara yes, usitara yes, usitara yes, usitara yes, matimo, usitara yes, matimo, usitara yes, matimo, usitara yes, iwe chirwere, iwe mayayari maiwe, iwe kensa iwe, Ezisa, ziri mwana wa marini Ezisa, iwe mayayari maiwe, iwe kensa iwe, iwe pipi, Ezisa, ziri mwana wa marini oh, sawa, sawa. Usitara yes, bachatinga, usitara yes, usitara yes, usitara yes, usitara yes, Fatima, usitara yes, usitara yes, usitara yes, iwe chirwere, iwe kensa iwe, iwe mayawe kurocha, iwe mayawe kurocha iwe, ziri mwana wa marini, ziri mwana wa marini, bururu na birito, imimuri mwari wezishamiso, imimuri mwari wezishamiso, amukundikana zizhinjizhindo kupupurirai, zizhinjizhindo kupupurirai, wezishamiso,
Zvishambiso zvizhinji zvinokupupurirai, zvizhinji imi muri Mwari we, imi muri Mwari we, hamukundikande zvizhinji, hamukundikande. Wapa wati ndinoda iwe, ama yepedyo ini ndiye satsene uritime risingapi, ini ndiye ndoda iwe, ama yepedyo ini ndiye satsene. I'm trying to know that you am I Petro, in this hotel. I'm trying to know that you am I Petro, in this hotel. Who is embarrassing up? I'm trying to know that you am I Petro, in this hotel. I text you a ripano. Why is it? To know that you am I Petro, in India. This Saturday. You went to a Zimmer. In the you know that you am a Petro, in the Saturday. Good it's me. I am Janet, you know that you am I Petro, in the Saturday. Timerizinga Timerizera na pura ya upenyo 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 Inzo Anondi nyarata Anondi chengeta Anondi miririra Dio Anondi nyarata Anondi chengeta Anonyarata, anochengeta, anombirira. Tiandi, anonyarata, anochengeta, anombirira. Tiandi, anonyarata, anochengeta, anombirira. Anonyarata, anochengeta, anombirira. Yeah, I am trying to know that you am I Petro, in this hotel. Who is embarrassing? This hotel can, this hotel can, this hotel can, this hotel can. We are this hotel. We are we change ready. We are kuchambari, we are muchengeti, and we are munyarati, and we are mureveri, we are muchengeti. These are we are muchengeti, we are Pentecost, we are munyarati. These are we are kuchambari, we are kuchambari, we are kuchambari.
eyawe kuchamari, eyawe kuchamari, eyawe kuchamari. Iza eya mchana ndino daiwewe kani amaye pezo gini ndizate okani iwe ndiwe time. Somebody give the Lord a shout of praise. He's worthy. He's worthy. Hallelujah. Hallelujah. Ochima babasa tiwaya tamaona tingo inyas pansorope. Ochima babasa ta maona tingori pamsorope babasa nyukani hey mari kamaona tingori nyasha pamsoro abasaye nyukani anoshamisa yamaona tingori nyasha pamsoro etsimwenyasha babasaye nyumbari kamaona ebo tingori amsorope uya tingori nyasha izo amsorope timenya tingori nyasha izo amsorope izwa tinondichatiza izi tinondichatiza izi tinondichatiza ochinja makiana tinonditraiviza izi tinonditraiviza tingorinyasha izo amsoro tingorinyasha izo amsoro tingorinyasha izo amsoro nyasha tationa tachinjikwa ropa nempura soyerera gatima mabasa enyukani tamaona aleketalia tingorinyasha amsara petsime mandekotelia mandelere kotaba atalaraba totinyasha tationa pamchinjikwa ropa pura sinoyerera masayenyu chamaona mwa singari
My God, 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 my God. Aleketali emendaba, reketeli amandele reketa, koshalikata, likateli emendaka, koraketeli endele rekoya. Your grace, your grace, your grace, your grace, your grace, your grace. My God, Timorin Yasha, Ansoro Yasha, Gatindi Andiko. Banezamba Bafuti Banopukama Tiye Jesu Joshambisa Tiye Ma Abawe kudenga tinopukama Are you a mood to need just a keyboard only? Are you a dimari? Ay Atindi andiko Anoraba Aseba Onorwachiwambayo Odikandi Joshambisa Diema Abawe kude Mapiedu aneti Mapiedu aneti Mapiedu aneti Ayu amu tunditi The Bible says there are 24 elders in heaven who have already made it to heaven. But when they look at the glory of God, the Bible says they cast their crowns and they bow before God and say, Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, one who was and is and is to come. You and me are still fighting to make it to heaven. What can stop our knees to bow before the Lord and give him glory? Di andiko Banemba Bafuti Sikune sikati banopukama Indeed, Jesu, I was your Shambisa, the mambo, Abawe kudenga, my God, my God, my God, my God. David says, oh God, you are my God. Earnestly will I seek thee. My soul longs for thee. My flesh thirsted for thee in a dry and a weary land where there is no water, that I may see thy glory as I have seen in thy tabernacle. Because your loving kindness is better than life. Therefore my lips, they will praise you. I will praise you
While I live, I will lift up holy hands unto thee. Oh, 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 yo, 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 yo. Mumawoko enyashandino gara napatsoka dzake ndozorora ondidzidzisa shoko reupenyu tiri mumaoko amwari mumaoko enyashandinogara napatsoka dzake ndozorora ipapo anondidzidzisa shoko reupenyu tirimo mumaoko amwari mumaoko amwari ndinowanda mumaoko amwari ini handizochi kana kudedera ekuti ndakachengetwa mumaoko aterine nyasha mumaoko ambari adikandi mumaoko ambari andisochi kana kudedera takachengetwa mumaoko takachengetwa mumaoko kelokotalia mandelere kotaba mumaoko Somebody, my God, radikandi mumaoko Somebody,
Andizothi, my God, Kanda Kudedera. And that's one day, one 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 that's one day, call, one that's one day, call, one that's one day, call. Ona imariwenyu akere pachikaro anotonga nekusinga peri. Ona imariwenyu akere pachikaro anotonga nekusinga peri. One that's one day go. One that's one day go. Umaoko Amari Umaoko Amari Andizochi Kanda kudedera Diri mumaoko Tichakara Dogara pasi naye Jesu yu Toya nana Chinyarara moyo wangu tirimulepo wake mari dijagara dogara pasi naye Jesu yu totaurirana chinyarara moyo wangu tirimuvepo wakema ndichamuta nyaya dzose dzinonetsa moyo wangu kani ndotura mitoro yose kuna Jesu ndiye nhare yangu ndichamuza nyaya dzose dzinonetsa moyo wangu kane rotura mitoro yose aiwa kuna Jesu ndiye nhare yangu ndichamuza nyaya dzose dzinonetsa dzanetsa moyo ndatura mitoro yase aiwa kuna Jesu ndiye nhare Dimi zvenyu Mwari Dimi rutiziro Dimi zvenyu Mwari Dimi nhare yangu
Dimi Shenyumari. Dimi zero. Dimi Shenyumari. Dimi Narea. Dimi Shenyumari. Dimi zero. Dimi Shenyumari. Dimi Narea. Torai Jimboye Beya Muchene Torai Jimboye Beya Muchene Tora Jimboye Beya Tora Jimboye Beya Tora Jimboye Beya Muchene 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 Tora Jimboye Aiwa Beya Muchene Tora Jimboye Beya Muchene Zikinura Ivana venyo Tora Jimboye Zikinura Ivana venyo Beya Muchene Pachigaro chake Mwari akazara nekubwinya beni nekudengenyeka maungira otinira zvisikwa zorumbiza masikati neusiku. Holy Ghost fire. Mweya Muchene washe. Tiripando mangwanani ano mweya washe. Taurai kupenyu wedu mangwanani ano. Burukai Mwari mupfise zvinorema. Mamepo nganzwe simba renyu mangwanani ano. Baba wangu nezita ra Jesu
Fekai kereke yenyu ne kuprinya. Fekai vana venyu mwari ne simba. One more time, Lord. Holy Ghost fire. Drum only in the church. Come on, lift your voice. Come away. Come away. Lift your voice one more time. Just a drum in the church.
tikinura. Timimana tikinura. Chimbosvika pamberi paMwari unamate. Simudza izwi rako kunashe unyengetere. Mwari ngavakubatsire kuti ndinoda imi Mwari muyamuri. Chimbonyengetera kuti mangwanani ano musevhisi ino Mwari verugare ngavadiitire zvakanaka. Nyasha ngadziburuke. Kuzodza kwaMwari ngakuburuke panzvimbo ino. Simba raMwari ngarizare panzvimbo ino. Nyengetera, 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 nyengetera. Chimbowana mazwi ekunamata. Chimbowana nguva yekunamata. Chimbowana nguva yekukudza zita rashe. Chimbowana nguva yekushumira. Mwari ngavakubatsire mangwanani ano. Uwane nguva yekutaura naMwari. Uti Mwari ndinoda imi muyamuri. Mwari ndinoda imi muchengeti. Mwari ndinoda imi mutundisi. Mwari ndinoda imi chivimbo pavavo. Wekutanga nekuguma. Nyengetera pamberi paMwari. Simudzira izwi rako pamberi paMwari. Iti zvisakambogoneka ngazvigoneke. Mwari wekudenga ngavatibatsire. Mwari wekudenga ngavatigonere. Mwari wekudenga ngavatiyambutse. Mwari wekudenga ngavatisimudzire. Mwari wekudenga ngavatigonere. Mwari wekudenga ngavatiyambutse. Kwatisati tambosvika ngatisvitswe. Mangwanani ano ngatiwanirwe nyasha. Mangwanani ano ngatiwanirwe nyasha. Mangwanani ano ngatigonerwe. Mangwanani ano ngatiitirwe zvakanaka. Zvakarabakausuma. Rimandarabakausuma. Rimondorobokousuma. Rienderebeke usanda rabakausuma. Rimondorobokousuma mandarabakausana. Rienderebeke ushima mandarabakausana. Namata, namata. Taura nedenga mangwanani ano. Shumira kuna Mwari. Taura nyaya dziri kukunetsa. Taura zvakakuremera. Taura pasiri kudarikika. Taura pari kukurwadza. Kuti Mwari mangwanani ano. Burukai munzwe nyaya dzedu. Mwari mangwanani ano. Pindurai minamato. Mwari mangwanani ano. Rapai moyo yedu. Mwari mangwanani ano. Shumirai murape moyo yedu. Nyasha ngadziburuke. Hondo ngadzikundwe. Mwari ngavatipfeke nesimba. Mwari ngavatirangarire. Ramanda rabakausuma. Rienderebeke usuma. Rimondoroboko usanda. Rienderebeke usudoroboko usuma. Rimanda rabakausanda. Ritoroboko usuma mondoroboko usuma. Rienderebeke usanda. Rimanda rabakausudoroboko usanda. Rimondoroboko usuma. Rimanda rabakausudoroboko usuma. Rienderebeke usima mandarabakausanda. Ritoroboko usima mandarabakausanda. Desperate for you. I'm desperate. I'm desperate for you. Holy Ghost, overshadow me. Holy Ghost, I am desperate for you. Holy Ghost, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Toda kutora advantage ye presence ya Mwari iri pano. Ti break ma protocols edu e service. Vashumiri vachiripo. I just want to talk few minutes about the spiritual warfare. Ndokumira mushumiri pamwechete ne praise team. Wodzoka tikuda kurwa ma spiritual warfare today. Tichishandisa presence ya Mwari iri pano. Tirikuda kurwa nema spiritual warfare. Vanondipa pulpit ndipei timbogara pasi zvishoma. Tuna kusvika panguva yatinodzokera pakuimbirwa zvakare. Timbobata chinhu chinonzi ma spiritual warfare. Ma protocols evanhu tichaita. But mangwanani ano Mwari ngavatibatsire. Tisvike panguva yandichangotaura zvishoma. Tikuda kumbodhila nechinhu chinonzi ma spiritual
obstacle or spiritual warfares that are manifesting in the physical world. Muzita ra Jesu. Hallelujah. Sister Rumbi wasvika nhasi, regai ndikupe zororo nditore mumwe mududziri. Nhasi I want to rescue my daughter. Baba uyai muone mududzire, Mwari vachitiitira zvakanaka, kurumidzai vape imwe mic muzita ra Jesu nedai rangu ndokurida. Muzita ra Jesu. Hallelujah. Dai rangu. Dangotaura, thank you so much. Baba Mwari vakuitirei zvakanaka, manje muri kudzoka. I want that atmosphere to use it to fight demons. Mweya madhimoni anonzwa zvakanyanya kana paine presence yaMwari. The evil spirits can hear when there is a presence of God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Let's read Ephesians 6 verse 12. Tiverenge kuna vaEfeso 6:12. Tigoverengerwa zvakare kubhuku yaLuke chapter number 9 verse 1 and 2. And again in the book of Luke. And Luke 10, 1 to 12. Tichaverenga. Nokuti hatirwi nenyama neropa, asi nevabati vane simba, nemasimba enyika ino yerima, uye nemasimba emweya yakaipa iri muchadenga. For we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. Luke chapter number 9 verse 1 and 2. Jesu akati aunganidza vadzidzi vake pamwe chete, akavapa simba rechikuriri kuti vadzinge madhimoni nekuporesa zvirwere. Akavatuma kuti vandoparidza umambo hwaMwari nekuporesa vairwara. Then he called his 12 disciples together and gave them power and authority over all demons and to cure diseases. He sent them to preach the kingdom of God and to heal the sick. Luke chapter number 10 verse 1. Shure kwaizvozvo Ishe akagadza vamwe 80 akavatuma achiita vaviri pamberi pake kumaguta nekunzvimbo dzose kwaakanga achizoenda. After these things, Akati kwavari, the Lord appointed 70 others also, and sent them 2 by 2 before his face into every city and place where he himself was about to go. Hallelujah. Hallelujah. Tidzokere pana Ephesians 6 verse 12. You know, for we do not wrestle against flesh, but against the principalities. For we do not wrestle against flesh and blood, but against the principalities, against the powers, against the rulers of darkness of this age, against the spiritual host, but spiritual host of wickedness in heavenly places. Kureva kuti wickedness has its own host. It means kuipa kune umambo wako. Amen and amen. Amen. Kureva kuti kuipa kune humambo. Kureva panduda kuti ubatisise pataverenga kuna Luke. Where I want you to hold where we read from the book of Luke. Pairi kuti akavatuma. Where it says he sent them Akavapa simba. and gave them power To cast out demons. kudzinga madimoni. Kureva kuti simba rekudzinga That means madimoni. the power to chase demons. Unogona kuripiwa. You can be given. Haugari naro. You don't have to live with it. Kureva kuti mangwanani ano. It means this morning Tiri kuda simba. we want power Rekudzinga to chase madimoni. the demons Ari muupenyu which hwedu. are in our lives. Ava vakatumwa These ones were sent kunodzinga aiva muupenyu go and hwevamwe. chase away But demons. isu tinoda kudzinga ari As Isu, kunetsa we isu.
want to chase away the demons that are troubling us. kureva kuti akavapa simba He gave them power. akavapa simba He gave them power. iti mwari ndipei Say, simba God gave me power rekudzinga to mamhepo chase away ari demons kurarama which muvana are vangu living in my life. kureva kuti mwari vanogona kukupa Which simba means God can give you power or authority. kuna vaefeso In the book of Ephesians, ari kuti hatirwe nenyama neropa Paul is saying we are not fighting against, wrestling against flesh and blood. pachapter 9 iyoyo On the chapter 9, unonzwa vari vachiti when part verse 10 he said in verse 10, verse 7 anoti when they came back uti mavauya. it's fine they are ndebeleze so you are okay pavakadzoka When they came back, vakapa report they gave them a report yezvakanaka of the good things murenje that happened in the wilderness. vava murenje They were in the wilderness. vakateerwa nevanhu vazhinji And they were followed by the multitude. madisciples Vadzidzi vakakanganwa mamhepo avanga vadzinga forget about the demons that they've chased away. vakati kuvanhu Then they said unto the people, ngavachidzokera muguta they must go back to the city vasina kudya without eating. jesu ndo paari kuti Then Jesus said, now, mavapa good news after giving them good mavapa news, zvakanaka you have given them good things. vapei zvekudya Give them food. zvikanzi hatina Then they chekuvapa said, we don't have anything tine to give hove them. mbiri We nezvingwa have got 2 zvishanu fish and 5 loaves. kana taakuteera mwari If you are following God, pane zvimwe zvinhu there are other things zvatichawana that will get, zvatisina kukumbira that we did not zvatichakopiwa kuti that we are tateera going to mwari get just because of following God. vakateera murenje Those ones who followed him vaida in the kunzwa wilderness, shoko ramwari to hear the word of vaida God, kudzingwa madhimoni They were- vaida kuona jesu they wanted to see Jesus. but vasati vadzokera But before they went back, vakati ndaakukupai chingwa He said, "I'm going to give you pavauya bread to eat." musevhisi When ino you came to this vauya service, uine zvavakatarisira you came with but expectancy. denga garimboita manyawi May the God do rikupe something zvausina kufambira about the things that waine did not kuti come for. ndimwari akaunganirwa anoita mashura because when you gather for God, you do denga miracles. rikaunganirwa rinoita When minada you gather for the vari heavens, vakateerwa He does vanoita miracles. mashura When God is sevhisi followed, ino He does ngaizare miracles. minana In this service, we want miracles. ivo vakaenda vachida kuona jesu They went to ende see vakanga Jesus. vasina problemu yekudzokera They did not have kumba a problem of but going musharukwa hakuendese But nenzara God cannot kana see wamuunganira God empty-handed. anoziva zvausina He kukumbira knows what you sevhisi not ino ask. mwari ngavambogadzirisa In this service, may zvausina God kufambira What He did not come for. kune maproblems atakatenda kuti ndedu There are problems that kune are ours hondo that they are ours. dzatakatenda kuti ndedzedu And fights that we asi agree that nekuti they are wauya ours. kuchechi But because they mwari come to church, ngavaseche may moyo God search mwari your heart. ngavaseche May nzira God mwari search your ngavakutsvake May God vapindure motivate dzausina you. kufambira And give you what it did not come for. wazviona kupi munhu wamwari Where did you see this? anopa vanhu simba He gives you people denga power. rinopa vanhu simba He gives people power. hanzi neumambo hwerima And the kingdom of hunopa vanhu darkness vavo simba give his namwari people vedu power. anotipa Even simba our God give us power. takadzara mupresence yamwari In the presence of toda God, kuti mwari vatipindure dzimwe nyaya we want God to answer other dzisinei issues nezvawafambira which doesn't have vamwe anything to do with what you vatofambira came for. mushumiri Others but came for the watotsika gospel. paaritari. Can I tell you something? Ichitikuza chimwe chinhu. On these 5,000 men Power now 5,000 ava. vakadya vakaguta Who ate and get full. hazvina kunzi vatadzi vakanyimwa He didn't say hazvina he kunzi didn't give vasina the kureurura evildoers. vakanyimwa No one was hazvina denied kunzi food. mbavha dzaive pakati pavo dzakanyimwa Even the thieves, they were kana not denied. waunganira jesu If you come to watosvika Jesus, pana jesu if you come to haazotarise He will zvakawanda not deny you. ndosaka chiti come to me That's why I say kana whoever masvika is, when you ndogadzirisa you nyaya will fix your issues. dambudziko riri kugara kusheruko The problem is but sitting kana there. wasvika But when you arrive, denga rinogadzirisa the nyaya heaven will fix your things. zakeo akadaro Even Zacchaeus said this ari mbavha kudaro when he was a thief.
paakanzwa nzara nenyota when he was yekuona hungry and Jesu, thirsty to see Jesu Jesus, vakabva vagadzirisa dzese. fixed Kana everything. uchida Mwari mangwanani ano, If you want God this morning ngadzimbogadziriswa. to Kana fix your uchida Mwari issues, mangwanani ano, if you want God this morning, ngadzimbogadziriswa. he must be fixed. Your issues must be fixed. Haana kunzi tanga watendeuka, He doesn't say you must haana be kunzi tanga first. wabhabhatidzwa. He didn't say you must be Akangoti baptized ndoda first. kuona murume He uyu, said, I want to see this man. ndoda kuona I murume want to uyu. see this Pane man. ari kuda kuona simba God raMwari wants iri, to, who he wants to pane see God's agadzirira power. iri, Who is kuti ready. ndauya kuchechi, Today I've come to ndine church. nyaya I ndauya have an kuchechi. issue and I came to church. Ndosaka chechi chitora vanhu vese, That's why the church accommodates everyone. vakashata nevasina. The evil ones and the Righteous perfect ones. Tsoka shoko raMwari richiti, That's why the word of I God did says, not come for perfection. Andina kuuya I kune came to vakanaka. perfect. Ndakauya Haana kuzochenesa. kuuya kuzotsvaga utsvene, He did not come for akauya the, kuzogadzira utsvene. he did not come to fix righteous. Ndosaka uchizwa chinzi pavhesi pa-theme scripture, That's why uchinzwa about Matthew scripture 17:15, on the third verse. shoko raMwari roti kana zvamubata, The word of God says, zvinobata vanhu kunzvimbo yerima, zvinobata vanhu in the dark world, what affects people munyika yerima zvaimuwisira mumvura, would make him fall in waters, zvaimupisa nemoto. even throw him in the fire. Moto hauna kumboshata, The fire is not bad. mvura haina kumboshata. The water is not bad. We all want fire, Tesa tinoda moto. we all want water, Tesa tinoda mvura. but kana yaane matimori But if it has inenge demons isisina inside, kunaka. it's now not, Kana it's not perfect. yaakushandiswa mune imwe If it's nyika, not- it's now used inenge in other worlds. yaakupisa haichadziya, now mvura hot. inenge yaakuuraya now haichanaka, killing, it's but not now ikaenda the other side raJesu, Ukatarisa on the other moto side. unodziya nemvura inonaka. Zvauinazvo izvozvo zviri kuda Jesu. Whatever is Ah, zviri kukuchemedza zvinogona kukunakira Whatever is troubling kana you can Jesu be aburuka. good. When Jesus ascends, He did not remove the fire. haana kupisa He moto, did not remove the water. haana kupisa mvura. Akangochinja mweya uri He mumukomana. only changed the Mwari spirit in the ngaachinje boy. mweya uri mauri May God change mangwanani the ano. spirit in Denga you. ngarichinje May the mweya heavens change uri the mauri spirit mangwanani which is in ano. you this morning. The same fire that we want, Moto umwe chete the same watinoda. water that we want, Moto umwe it was dangerous with this evil spirit, zvinhu zvimwe chete but zvazva it can zvakanaka be semweya very wetsvina. good with a sweet spirit. Toda kuti patinotanga kuimbirwa zvakare, We want, as we start to be ministered I to, need my territories emweya toda nzvimbo dzemweya achinje. Why? to change. I want the Holy Spirit to be upon me. Because toti mweya mutsvene uri pamusoro Andipe pedu. simba rekuita zvinhu. To give us power to do things. Remember, Mwari havana kuchinja Samsoni. Rangarira kuti Mwari havana kuchinja Samson. Vakangoisa mweya wavo muna Samsoni. He only put his spirit in Samson. Shumba ikanzwa And the kuti lion ndaakubvarurika that I'm not being nemaoko born. emunhu. Because of Wai other mweya spirit. washe wampinda, Because the spirit of simba God has rashe entered him. rampinda. The power He of God gave has them impressed power. him. Can He not give us power? Mwari This ngavatipe morning, simba. can God not give Mangwanani us ano, power? Mwari ngavatipe simba. Hausi kuda kuchinja murume. You don't want to be changed. You don't want to change your husband. Haufani kuchinja murume wako. Haufani kuchinja mudzimai. You don't have to change your wife. You just need to change the spirit operating between you. Unofana kungochinja Uri mweya kuda uri kurarama kungochinja mauri. mweya unoshanda pakati penyu. Jesu achibva mugomo, When Jesus ascends from the from mountain, transfiguration, pakuchinjwa zvakanzi kwake, vadzidzi venyu vatadza mweya uyu, and he said, your disciple has failed this spirit, but imimi Mwari, but you, God, cast it out. buditsei. Zvikanzi kutenda kwenyu. Then he said, your Kuna faith. munhu havana kungotenda kuti I can go back home different. There are people who just I need can go to back believe home that I can go back different. home. Ndachinja. Kana Mwari akuropafadza. If God blesses you, Ndafarira mushumiri paanga achishumira nekuimba. I was glad when the Ndaona minister kuti was the ministering through singing. atmosphere was very unique. But in the atmosphere, someone lacked to speak a word. But mumweya iwoyo pane munhu afana kutaura izvi. Chiregai kutenderera mubuilding ino Mwari. No, don't
loiter in this building. Come inside me. Uyai mandiri. Pindai mandiri. Come inside me. The Holy Spirit may be hovering around, Muyamshana but kutenderera not munzvimbo. inside you. Anoita zvinhu ndiwe, But iwo ndiwe anosimudzwa You ndiwe, are the one who brings anodzinga madhimoni You are the one to ndiwe, cast the demons. anoropafadzwa You are the ndiwe, one to be anotenga blessed. mota You are the one to ndiwe, buy the car. anotenga imba You are the ndiwe, one to buy the house. anobudiswa kenza You ndiwe. are the one to be healed. Hanzi kenza chienda, but They said haiendi iri cancer mumhepo, go, but it inoenda doesn't go kana in the mweya spirit. apinda mauri. Only goes when the spirit gets inside you. Munoziva here kuti munhu Do you know that a man or a person anorwirwa nema2 powers, can be fight for by 2 powers? the evil and the good. Mweya wakaipa nemweya wechina. Kune munhu anoda kutaura naye mangwanana. I want to speak to another person this morning. Please, Ndapota. imboti Mwari ndipei simba. Say, God, give me Give me power. power. Ndipei simba. Anogadzira mari ndiwe, You are the one who makes anobata money. mari ndiwe, You are the one who wants money. anodriver ndiwe. You are the one What who you drives. want is the power. Chatinongoda isimba. Mahobi haaendi. This ugly face is not going away. Kuipa akuendi. This darkness, yekuti between you and charcoal there's no difference. It's not Kusviba going uku. anywhere. Kusviba uku. Kuti wewe nematsito. It's not going anywhere. Hazvisi kuenda. But chiri Hazvina kuchinja wazvikwezi. itype yenyasha dzichapinda But what is mauri changing is the kana type of nyasha grace that is entering you. dzazopinda When ndo grace dzichachinja enters you, zvinhu, that's the one but that is going to mbabvu change. dzako hadzichinji, But nothing will change. but nyasha. But the grace. That's why I want to Mwari kana vakuita zvinhu panyika. Ndizvo uchiona if God does things on earth. He doesn't create new people. Haasiki vanhu vatsva. Anosarudza pakati pevari. He chooses between men. Mwari havana here chavari kuda kuita panzvimbo ino. Doesn't God want to do Can something he in not this place? choose you? Haana kuketa here iwe. Hapana here need iri pano. Hapana here chimwe Hapana chaunga here problem iri pachechi Hapana here pano. dambudziko riri Iri pano. kuda iwe kupfekwa That nemweya. needs you to be warned by the Spirit. Mira ndikupe revelation diki diki. Can I give you this revelation? Ndeka ndikupe muono uyu. Chakatuma Sauro kuzodzwa. What made Saul to be anointed? VaIsraeri vakakumbira mambo. The Israelites asked for a king. Mwari vakatsvaga Sauro. Then God found Saul. Hatina here chatiri kukumbira parutapoti. Isn't there someone Chiri that you kuda are mumwe asking munhu from kuti God? azodzwe. That needs someone to be Kuzonyura anointed. zuva azodzwa. And the Ave son who mambo said nekuda after being kwenyaya anointed dzepanzvimbo ino. and be a king Kune and vanhu suffer vanofanira things of this kuropafadzirwa place. nzvimbo There are ino. people who Kune are vanhu supposed to be vanofanira blessed for kuitira this mari place. nzvimbo There ino. are people who are Kune supposed vanhu to do vanofanira things for this kutamusangana place. nemutumwa There are people nekuda who are supposed to meet kwemaproblems the ari angels kumba kwenyu. because of the problems that are in your houses. Can I repeat this? Ndikadzokorore. Zvakatonzi enda kumwanakomana waJese. And they said, God, the son of Jesse, So arasika. so is lost. Kwakanzi mwanakomana waJese. They said, the son of Kana Jesse. paina ari kuda kureplacwa. Why is it now that they want to replace? Isimuka kauti baba ndishandisei. Why can't you rise up and say, God, use Pachigara me? apa pagona kugara pasina munhu. And you say, no, this place cannot be like this. Can I be anointed for the place? Ndizvo Can dzere I be nzvimbo iyi. raised? Kuna munhu anoda kutaura nawo kuma-youth nema-teenagers I want to talk to someone and from the the youth young and men teenagers. and the young women. Never Iti nhamo iri kumba kwedu iri kudai ni Mwari mundipfeke nesimba. say, God, Mamiriro the poor eplife in my yamai house, it vangu needs me. iri kudai nini mundipfeke nesimba. It needs you to Kune hold me vanhu with the vakamirira power. munana uri kure kure. Mwari vachida kushandisa iwewe. God cannot take someone from far when he wants to use you. Unoziva kuti pamwe pacho kana Mwari wakuda nyika haikuoni. Do you know that when God loves you, the world wants you? David murume Jese anotendera vana vake Jesse allows his children kuenda pamutsetse vemafuta. to go on the line of the oil, Asingafungi kuti kune mumwe. forgetting about the other. Unoziva pamwe pacho chiri kutikuvadza. You know the other things that he Tine said. vanhu vatiri kufunga kuti vachashandiswa There are naMwari. people that we think they are going to Iro be used denga with God. risingavadi. And God, they have Richitoda iwewe kupfekwa nesimba. and they have needs Nehudiki you to be won hwako. by the power. To be Aiti, I am impressed. the last born. And Jesse never thought. Ini ndiri mwana wekupedzisira ende Jesse Jesse haana never kumbofunga thought haana kuti kumbofunga denga ringade gotwe. that the heavens might prefer the lastborn. Vangani venyu vanoti ukazvitarisa muchechi muno. How many of us
Unotarisa sees varume that when you vemasutu look in the nevamatumbu. congregation, Unotarisa varume vemasutu nevamatumbu. you see those people who are wearing suits. And say God is using them. Umva wati Mwari vari kuvashandisa. Chawaudzwa naMwari kuti ita. What God tells you to do, you must do. Irregardless of stature, age, or birthright. Zvisinei nezvimiro zvezvinhu muupenyu hwako. Jabez anoti, Jabez says, if you are willing, God, kana imi Mwari muchida, enlarge my territory. wedzerai nharaunda yangu. Haana kuchinjwa kuti mwana akanga asina kugamuchirika. He was not changed that because he was not accepted. But God just changed the type of power. Asi Mwari vakangochinja mhando yesimba. Ndoda kudzokera pandatangira pana Luke 1. I want to go where I started, Panoti akavapa where he said he gave them power. power. Simba. Ndiani anoda kupiwa simba? Who wants to receive this Who power? want to receive power? Ndiani anoda simba here? Unoziva kuti chiri kukutuma kuroyeka imhando yesimba riri mauri. Do you know that what makes you to be witchable is because of the power inside you? Very witchable. If there is anything like that. Kune vamwe vanhu varida kungopfekwa nesimba. There are people who just need to be impressed by power. Vanhu vanogona kushaya simba kana vakutaura zita rako. People may lose power when they start talking about your name. I heard one person Ndakanzwa umwe munhu achiti takatumwa kuzouraya munhu uyu. saying that we were sent to kill this man. But whenever we need to do it, to action it, But pese patinoda kuti zviite, tinobva tarwarirwa. we get Sickness in the sickness. house. Pamwe pacho mota yakafa. And sometimes you find out we have a breakdown. Pamwe pacho vanhu vacho vakanonoka kubhadhara mari yebasa. And sometimes people make Kureva kuti late kana payments. zvakurongwa pamusoro pako. Because whatever they Kune are planning simba rausingaoni about you, there is the power that you don't see rinokuchengeta. that preserves you. Matthew 11:12. Matthew 11, but 12. Inobva kuti since the time of John the Baptist, Irinoti kubva pamazuva aJohn the Mubhabhatisi, kingdom of God suffered violence. umambo hwaMwari And the hwakarwiswa, violent took it by force. uye kurwa kakahutora nesimba. Ukaverenga pa 10:3. Ukazoverenga pa 10 ya 3. Inoti, I Yaruka. sent you as sheep in the wolves. Rinoti ndiri kukutumai But sehwai vari kutuma the servant kumapere. in every city raaizopinda. Mumaguta ese where you get in, Akatuma vaviri. he sent them 2 by 2. But ari kuti pa verse 3 ya Luke 10. But he's saying in the book, verse 3, 10:3, Inoti iyo ndiri kukutumai sehwai. he's saying, I'm sending Muchipinda you in the as wolves. sheep. But the wolves shall not devour you. Asi maulves aya haangagoni kukuparadzai. Zvakaitika muOld Testament. Imhumhi. In It the Old happens, Testament. it happens in the Old Testament Kuti vana Daniel vanoiswa mugomba reshumba. that Daniel would be put in the den of lions. But the lion respected the anointing. Asi shumba dzakaremekedzwa kuzodzwa. It also happened to Daniel. Zvakaitika kuna Daniel. He was sent in the fire. Akatumwa mumoto. But the fire respected the anointing. Asi moto wakaremekedza zodzo. Can the witches respect the anointing in you? Varoyi Varoyi vekusha ngavaremekedze. kwenyu ngavaremekedze izwi rashe riri pamusoro penyu. They must honor the word of God upon you. Hatisi kuda kubvisa varoyi. We don't want to chase the witches. Vane vanofana kuroyeka vanoroyeka. There are people who are witchable who must be witched. But iwewe, But you must have that power unofana kuva nesimba iroro yekugara pakati pevaroyi, to stay in the midst of in the witches, midst of the witches. without being wished. Usingaroeki. Ndopanzi ndiri kukutumai muguta. Ndo zvanzi I'm sending you in the city. Makazara mawolves, Kwakazara mumi, but imi muchakunda. but you are going to conquer. Vana baba nana mai, Mothers and fathers, we are not going to shut down ungochana. hatisi kuzovhara ungochana. Hatisi kugona kurambidza mbavha kuti dzipere. We are not going to. Hatisi kugona kubvisa mamedharas. We are not. Hatisi kugona kubvisa the vaurai. But kana taane simba, But when we have power, ndosaka Jesu vachiti, that's why Jesus says, muchafamba pazvisoro pezvinyavada, you will trample on the serpents, zvisingakurumei. but you are not going to be harmed.
Kune munhu wandikutaura naye. Am I speaking to someone? Wangoti Mwari atipe simba mangwana. We want God to give us power this Iti morning. Mwari ndipei portion of power that is Ichi sufficient Mwari ndipeiwo chimwe chikamu chesimba pamusoro pangu nemhuri yangu. upon my life and my life. Kana uine murume anoshusha, If you have a man that is troubling you, or a woman who is grateful. kana mukadzi akadaro, Yes, mukadzi akadaro. Iwe unotoziva kuti akadaro, iro rakatonyanyisonaka because ndonoziva unhu wake. you know the nature of your person. Iyeye akadaro, murume akadaro, That kana one mukadzi akadaro. who is like that. Chimbomupirwa simba nasi. May God give you power Kuti pese paanouya achida kupopota, that whenever he comes wanting to shout, anongozopatika akusekerera. he will find himself smiling. Kana achida kuigama rimasokisi, When you want to hide the money in the ngaakanganwe socks, akutambidze. you must just find out giving you the monies. Iye anozoitsvaga masokisi, moti aiwa hamuna kuisa masokisi. You start looking the money in the socks and he said, no, you tell him that You no, gave you me. did not put them in the socks. Wakandipa. Good. Uku muri kwero, Are you there? imboita simba uchibva muno rekunodiwa nabhosi mari iwande. May you Kumwita have that power to be loved by the boss so that you can be promoted and given a lot of money. Chimboita nyasha dzekugamuchirika, chimbopfekwa nesimba rekugamuchirika. Chimbopfekwa nesimba rekurega kurohwa. Be embraced by the power of being acceptable. When I pray alone, Pandine chinamba ndandrendeka. I ask the attitude of an elephant. Ndinodawo hunu. Ndinonamatira hunu wenzou. What an elephant does in the bush, Zvinoitwa nenzou kana iri musango. kana yakuda kumwa mvura, When it wants to drink water, even lions are there, kana shumba dziripo, or dzisipo, even if they are not there, dzinongonomwa mvura. they will go and drink water. No lions can attack more than 5 elephants. Apana shumba inogona kuataka nzou 5 shan. Dzinongonomwa mvura dzovu. They will just go Don't and drink water and come back. live a life of a rabbit, Usararame upenyu wetsuro, wetsuro. wekuti every creature that eats meat Kuti chinhu chese chainosangana nacho, chinoidya. it eats it. It Pamwe devours pacho it. kune mamwe madhimoni anofanira kungogara ari pasi petsoka There dzavo. are other demons that must be always under your Pane feet. dzimwe hondo dzinofanira kungogara dziri pasi petsoka dzavo. There are other spirits that must be always under your feet. One thing I love about the presidents of the world, Chandinoda pamapresidents neumambo, epanyika, chimwe chandinoda paumambo kana kuti vatungamiriri venyika. munhu wese anotuka vaMnangagwa Everyone cases President Mnangagwa vachimuti Garwe, saying him is a crocodile. ngavapinde apa tione anorochengeta siti rake akasava pekugara. 1. Let him come in and see Ivo if there is vaMnangagwa anyone kungoti who nhasi wants vada kupindira pano parudaport nhasi. Ndauya kuno ndoda kupindira pachechi If he yeMazimbabwe said, no, I came here, I want to worship with you. and he come, my board members SI, All these board members, they will go aside even in vanoenda kumaside. Kana neno, ndinobva pasofa I will also shift from myself vobva vagara so that I give him the seat. vobva vasiya vataura And you leave me with a word. vabuda tobva tati Garwe raenda. When you go away, you will say no. But vese The Garwe varipote has takadai gone away. tichivaremekedza But imboita his presence unhu hwekuremekedzwa will be respecting kunzvimbo dzemadhimoni. Ngaataure usipo, a ngaapembere character usipo, of being ngaava respected. nezvekureva usipo. Kana wangoti pfachazi. When you arrive, they shut up. Ende izvozvi tese tinotaura kuti Garwe, We all say Garwe, asi tese tinovatya. but we are all scared of him. Even ukapenga zvekudii No matter how hausviki kustate house. no matter how many you can be, you don't get to the state house. Paunorara ngaarege kutsika, Where you paunogara sleep, you ngaarege mustn't kutsika, enter. Where you pachingwa sit, you chako mustn't ngaarege enter. kutsika. On your plate, you mustn't enter. You must not step there. Tese tinotaura zvatinoda nezvavaramaposa We all vakangouya say panapa a lot about President Ramaphosa. ende havafi vakarambidza munhu kutaura nezvavo. They will not deny anyone to talk about them. Zvese zvamunoda dini taurai. You can say whatever about them. Vakanzi vari kuuya mese unombo vakanzi vari kuuya tese tinosimuka tovasimukira vagara When he togarawo. comes, we all stand up for honor. Ende vakati vari kuhaga vanhu. When he said he's arguing people, Varume vese munoita tsvimborume.
vakadzi vese vachida kumbundirwa nemukuru. All the men you want, you will be without your wives. Pastor, prove it. Mfundisi, zviratidzei. Pakauya vamugabe kumaraini kwedu. When the late president came at our hoods Village, by independence, in the independence, vakadzi vese vakabvisa mazambia all the women took out vachiwaridza pasi. all their robes and laid them. Vanhu mukuru achifamba And the big men were walking on top of the, vanga vasina mazambia those on the top, vakabvisa majuzi avo they took out their kuti jerseys mukuru atsike. just to lay them for the big men. Vachingopedza kutsika nemukuru obva arimonera muchiunu make oti raropafadzwa. After getting steps, Iwewe muridzi wake, iwe muridzi wemunhu, you, the all of the person, zambia hausati wamboribatiswa unzi you ndibatirei. had never been given a Zambia. Ukaribata nemaoko ake netsvina unotukwa unzi uri kusvibisa. If you hold But it, you'll be mukuru ari cursed and say, kunzi no, tsika you are yenyu making mistakes. ndichazogeza kana maenda. Imboita nyasha dzekuremekedzwa nemadhimoni kusvika palevho iyoyo. May God give Nyasha you the grace to be dzekuremekedzwa respected by nemhepo the kusvika demons to that palevho level. iyoyo. Pakambouya murume ainzi Kaka When this man comes, in Zimbabwe aitamba bhora. uko Zimbabwe, Okaka, the Brazilian footballer. Vakadzi vazhinji vaimhanyira unomwaka. Men, women went there, rushed there to hug him. Muno mukauya celebrity chairo chairo. When a celebrity arrives here, Vakadzi vazhinji. all the women, Handisi kutaura hangu agere apa vamwe vachatya I'm not kutambo talking imba about zvino these ones who are zvekuna sitting mari. there, But vane vachitoda but they'll also be wanting to. vashoma A vazhinji few- vanonamata. A lot, they fear God. What am I saying? Ndiri kuti chii? Munzvimbo dzemweya mangwananani In the spiritual realms, ngatikumbirei simba. let's ask for power. Ndakanzi nemumwe munhu Someone said to me, kumusha kwedu, in our family, maitiro auri kuita aya uchafa manje manje. the way you are doing things, you're going to die soon. Handizivi kuti akavanyepera ndiani I don't know who lied to them, kuti ndinofamba nesecho yakazara mari. that I'm always walking around with a satchel full of Zvikanzi money. uchaurayiwa. Then they said, you are going to be killed. Ndikati ndisati ndakuda kudi kufa. Then I told them, I'm not Zvikanzi yet ready to, vanombouraya. I'm not yet ready to die. Ndikati ndinotaura izwi ndisati ndauya. Then I said, I'll speak the word before I come. Taura umwe munhu ari padhuze newe uti pataakuimbirwa mangwananani Say to someone next to you, when we are about to be ministered this morning, toda kumbonamata Mwari we want to worship God. for one reason. Nechikonzero chimwe chete. Ndoda simba. I want power. I need power. Ndoda simba. I need power. Ndoda simba. I need power. Ndoda simba. Akavapa simba. He gave them power or authority. Pane last week Sunday Sonda rakapera uri- taitaurirwa nyaya of running in your race. We have been told about running in your lane. Yes. Running your race in your lane. Kumanya nange mutange uri mumutsetse wako. Unoda simba. You need power. You need power. You need power, noda simba. Patiri kuimbirwa kana simba rakubata kana paine mhepo dzinofana kubva usadzikama. When we are ministered, when anything happens to you, don't be stable. How many of you have gone to war? Vangani vedu vakaenda kuhondo? Saka ndini ndega ndakarwa hondo yechimurenga. Chechi yese muri kureva kuti ndini ndega ndakarwa hondo. Pandairwa hondo mamuri kupi? Are you telling me that he's the only one who went to Ndini ndega To war. mu-ex-combatant muchechi munomu. am I the only war veteran in this church? Maikandero vanga vari chimukwido. Vachakati vanga vachiri mudiki. Vana mai kubari vakanga vakaiona. Isu patairwa hondo. When we were fighting the war, Taidzikama tichidya mafet kuku. we were very stable eating fat cooks. Because taimba rwiyo runoti. Because we were singing this song, Gandanga ridye derere mukoma rinozopombwa. Vana chimukwido kuti igira mafet kuku. Nehuku. Asi taidya mafet kuku nehuku kana pasina we were muvengi. eating fat cakes and chicken when there was no enemy. Muvengi akasvika. When the enemy We arrives, could put our hands on us taisa maoko edu and not matiri. stand up.
tomira and crow. totanga kuzvikweva Tichiburuka kukweva tichitiza. Kana tapinda musango. when we get in the forest Tozosimuka. we will then wake up Kureva and kuti run. kudzikama kwaivepo chete kana mwenga asipo. That means stubbornness was only available when there is no enemy. Can I repeat this? Ndozvitokorezvo. Kuti kana mweya mutsvene aburuka. When the Holy Spirit Ngatiite sevanhu comes, vawingwa nemuvengi. we must be like people. Ndakuudzai ndakaenda kuhondo. I told you when I went to go to the war, Mufundisi mune makore mangani? Gore rino rikapera ndakutosvika kusvika zana. Pastor, how old are you? I'm about to get 100 years. Ndosaka handisiri kubvisa white hair. That's why I'm not vanhu shaving the white vazhinji hair. vanofunga kuti ndiri mwana mudiki. Because a lot of people think that I'm Even very young. mushumiri anditi baba. Even the worshiper said, Father. Haana kunditi sekuru. He didn't say grandpa. Ndichazobvunzwa kuti saka kana uri sekuru ini ndiri chii? Someone is going to ask me, then, if you are a grandfather, then who am I? All right. Okay. Handizivi kuti how far are we going to go, but I want us to worship the Lord. And so tichadzika For zvakadii one asi only kuti thing. tiende. To ask the power. He gave them power. Tinokumbira simba, akatipa simba. He gave them power. Akavapa simba. And this revelation, And chisaruro ichi. yokuti kana ndauya kuchechi, When I come to church, I receive power. ndinogamuchira simba Randisina kukumbira. that I did not ask for. Baba uyai muzoimba. Father, please come to and minister to us. Vanobata mamaiki ngatibatei mamaiki. Ndoda kuti tidzokorere pa chinhu 1 chada kuti pari kudzika mweya mutsvene, ask for power. For power to grow. When the Holy Spirit ascends, ask for the power. Ndoda kuti mweya mutsvene aburuke pakati pedu. I want the Holy Spirit to come in our midst Atipfeke nesimba. and embrace us with power. I want the Holy Spirit to come. Ndoda kuti mweya mutsvene auye. Pane mazuva ekuti unogona kuti Mwari zvandiri kuda handisi kuzviziva. There are words that can say, Father, I don't know what I want. But I just want you to fill me up. Asi ndoda kuti mundizadze. Ingondizadzai nesimba. Just fill me with your power. Fill me with power. Ndizadzei nesimba. Sekutuma kwamakaita the 12. As you send the 12 disciples, Nekutuma kwamakaita the 70. pakutuma kwamakaita ava 70, To fight the principalities. kuti varwise masimba Nekudzinga madhimoni. and to chase the demons. Father, I need you. Baba ndinokudai. Mishumiri, I'm not sure if you are comfortable with straight to worship or you want to go to praise then to worship. Handisi kuziva nzira But we yekunamata want ndoda the kuita Holy nayo. Spirit to move. Asi ndoda kuti mweya mutsvene afambe. Ndinosimudza maoko ichaisva muno urura inyashate mati ndinosimudza maoko ichaisva muno
Tamako. It's a Samuna. What's in your share? What's in your share? What's in your share? Madiriwo. Ise Kinasimu Tamako. It's a Samuna.
nditarisewo, aiwa nditarisewo, aiwa mari nditarisewo, mari nditarisewo, mari tariraiwa kuno. Yachaga, yachaga iri, oya, oya unamusuba, icharire, arire, Tarisa ikunomari, tarisa isanyu kunomari, vinyarase, vinyarase, docha, dochaka imiboka, Aya unamusi Titaris Aya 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 My God, it's a riches. Oyo wangu unochaka bahari, oyo wangu unochaka ishe wambari barizwa imari ayuati sarurire tikuside imari oyo wangu unochaka bahari, oyo wangu unochaka ishe wambari barizwa imari tisarurira imari tikusire imari
Sarurai Matega Mari. Sarurai Matega Mari. Sarurai Matega Mari. Voice and lift your hands. Let's worship. You are
imboenda pamberi paMwari unamati. Kumbira simba pamberi paMwari mangwanani ano. Kumbira simba rekubva pauri kubva. Uendeswe kumberi. Vanhu vane mafamily cases. Vanhu vane pavanotadza kudarika. Uya unyengetererwe mangwanani ano. But kana uchikwanisa tanga wambonyengetera uri pauri papo. Uti I need power to achieve things that are beyond human limit. Mweya mutsvene ngaazadze gotekwa rino. Mweya washe ngaapfeke vanhu. Vari kuuya kuno mukasimuka zvinondibatsira kukotama. Ndinoneta ndisati ndaenda kure. Imbosimudzai izwi rako uti pavakamira panapo denga ngarikupfeke. Ma-elders ndibatsirei. Vandiri kudeclare anointing nekuzodza kwaMwari. Kune vanhu vari kufanira kutenga dzimba. Kune vanhu vanofanira kuroorwa. Kune vanhu vanofanira kupera minyama. Kune vanhu vanofanira kugara zvakanaka. Baba aritari ngaizare moto. Vanhu ngavapfekerwe simba rakavaringana. Umwe nemumwe ngaapfekwe nesimba rakaringana upenyu hwake. Ma-elders angu regai kurara nema-ushers. Ma-elders, ma-deacons, ma-ushers. Ndimirewo panzvimbo. Pane simba raMwari panzvimbo ino. Baba vari kudenga nezita raJesu. Semuranda wenyu nditenderei mangwanani ano. Pfekai vana ava nesimba. Ngavapfekwe nesimba rekubata zvakanaka. Ngavapfekwe nesimba rekuenda ku next level. Holy Ghost fire. Mweya washe, mweya washe, mweya washe. Pavakamira ipapo pakazara simba raMweya Mutsvene. Aritari yakazara kupfeka kwesimba raMweya Mutsvene. Mwari ngavakutume uende kwausati wamboenda. Worship you, Lion of Judah.
paritari. Whatsoever you go, look at the paritari. Shema Sakanaide Paritari. Yaya Tese Tinokati Waibaba Paritari. Yaya Tina Inoyeda Paritari. Sakanaide Nivo Anaide Paritari. Kaya Yuya Shema Saganai Aritari. Uya Muditi Kigure Mari Anta. Uya Muditi Kigure Marisa Anai Aritari. Shema Saganai Aritari. Hallelujah. Ndabvisa effort nasi ndiri kutsvaga vanhu vane hondo dzavanorota, kunyanya vakatorota manheru vachidya, vanhu vakamboprofitwa kana vakazviprofita rufu. Saini yekuti uri kushanda neni mangwanani ano. Ndoda kuti pawakamira ipapo, kana Mwari vandipupurira kuita muranda wavo mangwanani ano, tsoka dzako ngadzitange kupisa. Kana dzisingapise usauye kunoku. Kana Mwari vandipupurira mangwanani ano kuita muranda wavo, ndoda kuti tsoka dzako dzitange kupisa kudarika zvadzanga dzichiita. Ndakakumirira kunoku. Usanditeere ndakubuda padhondi nehama dziri kunzwa tsoka dzichipisa nekuremberwa nadzo. Ndoda kuturika effort mangwanani ano nezita raJesu. Pane hondo dziri kutorwiwa. Iva vanhu ivava vamwe vaidya manheru, vamwe vairota, vamwe vakaroyeka vakabatiswa zvinhu, vamwe mazita avo ane kwaakarevererwa. Kana Mwari vangondipupurira mangwanani ano kuita muranda wavo, kana usina chauri kunzwa usauye kunoku. But kana tsoka dzichidhonzwa, Baba munondiziva semuranda wenyu. Moto ngaubate tsoka dzevanhu dzitange kunzwa, vari kushandiswa nezvikwambo, vakabatirwa mari, vari kushandiswa panyama yavo. Nezita raJesu. Vakabatwa nemweya werufu, tsoka ngadzitange kurema. Vakabatwa nemweya werufu, zvigunwe ngazvitange kudhonzwa. Mwari ngavandipupurire. Pauri kuuya ukanonoka uchadonha usati wasvika kunoku, nekuti pane mweya werufu watiri kuda kurambidza. Mweya yerufu ngaimbonzwa izwi rangu. Mweya yenhamo ngaimbonzwa izwi rangu. Mhepo dzevanhu ngadzimbonzwa izwi rangu. Baba nsemuranda wenyu manheru mangwanani ano, ndiri kurayira mweya yakabata vanhu, inorambidza vanhu kuva nechinhu muupenyu. Vese vari kuabuswa, denga ngarivasunungure. Munhu wese ari muabusive relationship, ndakutaura nyasha, usunungurwe pauri ipapo. Hey!
Haundibeke muranda waMwari ruoko. Haunditurike ruoko. Nezita raJesu. Uri mweya wetsvina, musabate. Uri mweya wetsvina. Kuna ushike. Handitendekwe mweya nechigunwe nemweya wetsvina. Unotsva nezita raJesu. Shakarabakaushuma. Ramandarabakaushuma. Mweya yenjuzu ngaindinzwe mangwanani ano. Mweya yezvikwambo ngaindinzwe mangwanani ano. Baba nezita raJesu. Zvikwambo ngazvinzwe moto. Mweya yetsvina ngainzwe moto. Mamhepo ngaanzwe moto. Mweya yemadivosi ngainzwe moto. Mweya yeurombo ngainzwe moto. Mweya yerufu ngainzwe moto. Shakarabakaushuma, Rimandarabakaushuma, Rimondorobokaushuma. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Oh, Shikarabakaushuma, Rimondorobokaushuma, Rimandarabakaushuma. Nezita raJesu, Shakarabakaushuma.
chikaro cheuchenezi virozi dzinopfugama oti mutsvene tsvene tsvene uri mutsvene tsvene uri mutsvene matenga anorumbidza mutsvene oti mutsvene oti mutsvene oti mutsvene ndiani vari muri mutsvene anorumbidza ndini ekarisere nekupwinya kwei asi rose rinorumbidza tsvene uri mutsvene uri mutsvene mari tsvene aye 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 oh aye oh aye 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 kimi mari munoropafadza tasatswa nenyasha dzenyu tisateiwo nenyasha dzenyu tiende takatakura simba eya mutsvene burukira pamusoro pedu aye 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 aye
tinorumbidza nemufaro toti mutsvene akafanirwa kugara chigaro chekutonga ndiye Mwari wedenga. Aye! Hallelujah. Hallelujah. Vanhu havanzwisise concept yebhachiri. Arina mushonga bhachiri. Doesn't have anything. But patinomira paaritari, there's something that is called an ephod. An ephod, it's a gown that is worn by the priest. That's why muchiona kuti David paanosvika Zikilagi yatsva, vakadzi nevana vaenda, anoti kuna Abhiata, chindipa ephod iwe muprista, nditaure nani naMwari. Saka ukatarisa madzimai aya anoita miscarriage nevamwe vanhu vanenge vaine hondo dziri kurwa, ndinogona nekuda kwemitemo yenyika kusasvitsa ruoko rwangu parunofana kusvika, but ephod inodi inosvika. You see what I'm saying? Nekuti zvirimo mushoko raMwari. Anoti kuna Abhiata, handigoni kutaura naMwari, ndinoda undipe ephod. Kana ndapfeka bhachi rechiprista ndaakukwanisa kutaura naMwari. Miriam naAroni vanotongesa murume anonzi Moses kuti sei iwewe Moses vakaroora muMidian. Mwari bva vatsamwa, bva varova Miriam nemaperembudzi, bva varova Aroni neshamu, but Aroni aisagona kufa akapfeka ephod. Musi waakabvisa ephod ndo musi wakaoma Aroni. Meaning to say ephod yaimurambidza kufa, chizoro chaimurambidza kufa. That's why I'm telling you, it's very kuvanhu vese vanoti pachechi pakanetsa vanorova mufundisi paota. Icho chikuwa chandakangomira chino ichi hazvigoni. Kudhara muprista akatokanganisa ane madzimwe nzvimbo dzainzi muchazotaura naye nedzimwe nzvimbo dzainzi hataurwi naye. Saka pandinobvisa bhachiri arina, ndinogona kudzoka nerimwezve next week. Kana rangopfekwa nini ndo paroshanda. Ndogona kutochinjazve. Pandakamboenda kumadzimai ndakatoyuza jacket kwete jacket niye to Jews. Rinongoshanda kana Mwari vati rishande. Saka harina charinacho musaritize harina iri. Vati ukazonyanya kurohwa nemadzikirira nevaroyi, ndogona ngokupa riri pahenga ungonoisa wardrobe mako. Toona kuti vanoshanya. Risina charinacho unongonorihenga muwardrobe mako. Wakuridzosa uriendesa kudry clean wondipa. Because vamwe vanopota vada kuzomboripfeka haribvumidzwi, unongonorihenga imomo. Hallelujah. Ndo mashandiro anoita ephod. Saka harina zvarinazvo. Vanhu vanotofamba vachiti vakomana vaya vakufamba. Hatina kwatiri kufamba, tinofamba muno. Hallelujah. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Ndodawo kuti tigare pasi shoma 2 minutes. Minister vachazoimba 1 song chitora offering. Zvotiitira zvakanaka. Vanoshanda neni takutoenda kumba manje manje. Regai ndangoita maprotocols echechi tobva tatoenda.